Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe, ndinokutendai nekuti joina pa channel yedu yeBombshow television. Kunge uchisvika pakuona video iri kutiratidza kuti uchisupporta, so don't forget to subscribe, like, share and comment. Right, nyaya ndayanayo inyaya iri kupisa, nyaya yemurume nemukadzi uyo vabatwa Musango vachiita lula, but nyaya zviri kunzi uyo mukadzi uyo mukadzi Wamukoma wemufesi uyo, saka vabatwa Musango vachiita lula vachiita zvingati chibonde bonde Musango. So tisingazivi kuti kushaya zvekuita here kana kuti vakadziwo, because izvezvi mostly vakadzi ndo watiri kuuya navo uchiti mukadzi akadai abatwa, mukadzi wekupe abatwa. So let's talk in the comment section vakadzi kuti zvii zviri kuitika, hamusi kupiwa rudo here, but why do you think kuti uyo bamunini ndiye anozokupa rudo pamwe izvezvi bamunini wasiya mukadzi wavo kuchikumba vachiuya newe kusango? So maybe mungori mwewe chiure. Thank you for watching.